Hello guys, kusangana kwataita zvakare pano paGibbs Daily Network. Patinoona tsvagiridza nengwa vhiridzo dzatinoitika nenyaya dzinoitika mumastreets, kana usati wasubscribe, haiwa chingo subscribe, ubaya the notification bell kuti patino uploada zvinyowani ubva watongoonawo nyaya yacho. Nyaya ndaiva nayo nhasi inyaya yemukomana wepamutare Captain Bertin Kepisha munomuziva tese. Mazuva aperawo akamborova performance yakaitaura kuti komoda wingi D munomudii ndiri pano. Nhasi ndoda kuti uone video iri wozondiudza kuti unofunge pamusoro pevideo iri. Kepisha nhasi vabudisa song vachidhisa Holy 10. Saka ndoda kuti uone song iyi wozondiudza kuti unofunge pamusoro pacho. Chiva mangoma Chundara yongoma Chiva chacho Chundara chacho Chiva vachimbere Chundara yembere Holy 10 anopenga Holy 10 anopenga Holy 10 anopenga Kuda kuramba Kimbali Asi Kimbali akatanga chinaka Asi yo yako wasemiri Asi Kimbali akatanga chinaka Asi yo yako wasemiri tikamvisa rasta anosara nemhanzo ngeavhara